2009 vakandisira vana 324 ndakupandagara vaisa nyaradzo vatigara tichengeta vana ndachengeta vana yabva vakure ndabva ndasangana neshamwari yangu andokufambidzanawo nayo baba vabva kuti zochi mama ibva ipapo ndinogara kumba kushamwari yenyu pandatainadzo ndinogara kumba kwashamwari yangu mwana uyu ndaumida sei ndamurerera pano mwana wani omuru shamwari wandakasirwa ndaine mufi shamwari yangu anda mwana nayo pandagara baba wakauya musumo akaona chichi ndatesha amani sabu kaka zibindi nganyima mama na nganyima absolutely ulipa kuti ndakatoshamisika kusuka mabaki imbacho yandinaye ndakaenda kumba kwambuya wangu tichida kuti nyaya yedu icheke ndokubva tasvika ikoko ndakatora muramu wavo aiwa kumba ndo nda natogara izimvana akufunga namuno ndakatora muramu wavo kufunga varamu vavo nemuzukuru ndakati tiendei nekuti ndakasvika ndiri ndekasatezvara zvandikamboita futi kumashure ndokubva tasvika pamba pavo ambuya tautuda kukumbirawo kuona baba vepano chivapa chiremera vakati aiwa zvishupe regai ndivaudze varipo vari mumba ndikasvika kuma7 dzekumanheru tiziva ndonguva yedu vari pachikomo raitasvika ipapo zveshuwa vakatishedzera varume vavo ndokubva vabuda ipapo tikati ko baba muchiri kuyeuka here shoko ratikamboya naro pakutanga tichitaura kuti tinotyira mangwana kuti makafa muri pano isisu hatina matauriro atinoita kumusha kwenyu uyezve mwana uyo achiri mumaoko medu saka pai makatiti kudii zvikanzi inini nyaya iripo ndeyekuti pamakandiudza pai ndakanzwisisa ndakatora mudzimai wangu ndinana September October last year ndakaenda naye kumusha kwedu asi akazodzoka futi iye ndobva ati ndakataurana naatezvara kuti iwe ugare pano iwe ugare pano kana muchifundzwa ndiri kunyepa bvunzai muroora wenyara apa ini ndobva tati izvo inini handina kuuya kunozoita dare nemuroora wangu takagara zvakanaka asi iwe pamba pauri kugara nekuti iyeye vakutogara vese mumusha medu pamba pauri kugara iwe ndobva tisiri kuda kuti ugare mangwana zvinozotiremera ndobva tati zvazvanakira toda kuti tichijekeserwa nyaya yedu nekuti pekutanga paramba tiri kukumbirawo chinhu chimwe chete chine umbo hwekuita kuwana uri papi uri pano itoti patisheti yawakapfeka iyoyi yaonekwa nemunhu wese zveshuwa murume akamboda kuti arambe ndokubva azotaiwa regai ndikupei abva akumura tisheti ndo tisheti iyi yaakabva atipa pamangwana acho kuseni ndakamuka enda vandaenda kwasabhuku kanyemba nekuti inini mangu zvakasingaita kuti ichitaurika tikati akanyemba tauyewo nenyaya yedu tikumbira mutienderewo nemupurisa mutitumirewo mupurisa wenyu aenda anobata baba vari uku naamai nokutoda kuti tijekese nyaya iyi nekuti nana mukurunga yedu hadina kubvira tatadzirana kuti asingade kuti nyaya isvike kuno kwamambo akanyemba vakati ezvezvi makomiti yangu haasi panzvimbo imwe chete mozouya mangwana kuseni tikati zvakanaka izvi saka takamirira kuti mangwana kuseni tiende nembatya yetinokurukura nyaya yedu nemuroora wedu tinzwisisane kuti murume uyo abve apa muroora wangu nechikomba vakabva vamhanya kwamambo kumanheru kwacho mangwana kuseni asati asvika samoni rakabva rauya ndokubva ndatoti isisu tanga tori muprocess nekuti process yedu inoti kana muchide mari yacho mutanga maenda kwasabhuku mabva kwasabhuku kana zvinge zvarakanoenda kwani kwamambo zvino izvezvi matiziva ndoita sei nenyaya yesamoni yasvika ndobva taona kuti aremberwa nesamoni yauya ihondo kupfuura kwanhingiripiri uyezve vakaenda kunoshedzwa futi toita kunge tavaabvisa sezvo vakauya shoko richiti riri kushungurudzwa ndingakukati amai dzangu itatu nenge mina magona kuipinda nemazvo munobva mandipa ansa munudza mai ayo senewemurume wenyu udza mai mai misha uyu ndoukupi unonzi mai mhandu Alright. Kasi mwana wamanu ko senu kushandisa museve mupamisha handiti mune murume here
wamuti shamwari yenyu chii? Alright, alogara pamba pani. Pamba kasiyona Murume. Mushamani. Mama. Alright, mafa nasi. Amuka makafa. Shamwari yenyu ndorudza sabu chii? Kwakubvunza. Kwakangaisa kwacho ndoti kuve maanzi. Shamwari yenyu inodza mhando chii? Hapana ndoana kudai makuchigara kwasabhukudzuka makafirapo nyange vana venyu vari pamhando havaui here vanhu vachiti gatorere pamwe chete angari muroora wenyama vandaro saka aparirwa munabhadhiya kapenga dini mazvikona mega zokumbira mukumbira kuti zvakanyuregere muvabhadhare mari yavabhadhara kudai handilozvo modzokera kumusha muri mumusha mani hakuda mereji munomwe murume hamusa kuroorwa muda munofambidzana naye iwe muvakitamba kenyu panapa anosangana munosangana napo pano kana mafunga kuti muda murume shamwari yenyu munomusangana yenyu panapa atovatendera noti muri munhuka chandikuedza kutaura chekutsvaga imba yenyu yamunoenda kunoita izvozvo kwete mumusha menyu ndozvataiza kutaura mazivisa mamuchaaitina kusikamo ndikuedza magavasire pamugwapa yaifundire kuti murume kuti shamwari yenyu haasvika kuonekwa achitsika gumbo rake pamusa pamhano urikuzonzwa here ndosaka mamutsvagai pamwe vakakamba kenyu mugare ipapo akaonekwa ari pamusha ipapo ava vane simba rokunokuturai vabereki venyu maramba kuchengeteka nekuti muchazokonzeresa akafuma akafa munhu iyeye anotaurwa naamhandu ndiani achaenda kumusha kwake kunotaura kuti yaimuone zviri kuno hapana. Saka emimi kana muri munhu anonzwa ibvai maita se manzwa munofanira munhu udzwa kamwe chete asi ukapamidza zvakureva kuti uri nhingi nyaya maita maiga madherera maridzi vemusha wamakagara ndokubva madherera atezvara venyu kuvakwidza dare kuvashora kuti hamuna basa asi chikomba ichi ndochandakuda kudarika nyini ipapo matadza chaizvo amai manga musingafanirwe kuye kukwidza atezvara kuti atezvara nyika kugara navo akafanira kechikomba kuvarwadzisa pamusoro pokurwadziwa muriro kuti toda kutoti chifi wakuudzei kuti muzive kuti kwamuchazoenda kutaura vakadzi venyu vanenge kunge inimi futi muri wrong 100%. Azviitwa zvakaita kushanda vanhu. Amai. Tizvaraka. Makuza dai. Amufunguri panotetwera. Taya baba ngakanganisa. Zvikunorekerera. Vanotetwa nei? Mafungire notetwa nei? Nembuzi. Muchuda kugara mushombo. Oh. Mufugama. Unoziva kuti kwawo ngaurei kutadza kwamakaita dai ndakapinza munhu asiriye moyo muri moyo wachiti munhu anotadza ndozvinhu chekutanga icho zivai kuti munhu anoropa saka anotadza saka kukumbira kwaita tambirai chemo chano asi kana adzokorodza aiwa endai mumuturo urumonyi ari kupi izvozvo urumonyi mutsva mbakaone asinaamusikazi ndaitokuona anobva kwamutare endai ikoko kurapiyachona mazita amani vanongokudzorerai mari yenyu yamakurira dare sometimes the submission is ani ngava submit kuti vari musha mevanhu uyu mukadzi uyu kana achifunga kuti ndinoda kuroorwa
kana akonda kugarira vana vangu ngaipota chinganonachi shamwari dzanokudzoka andizvo masiku amai Dzaro zvitomba zobate zvara. hanzi mbudzi ndatati mubatira mbudzi kuti vakakanga Muroora ya pamusoro ipapo pambudzi zvangu handitarisire kuti vandiite sei vandibhadharisa baba vavo asi pamari yedare ichokwadi asi nadine shoko rekuti izvozvi mbatya iyi haisi yemurudzi rwedu kai takatoitora tichida kuifambisa mashoko abva agumira panzira handichaziva kuti ndoita sei ndoyataida kuti itambanudze musha wedu kuti usare wakachena ini ndazviona kuwazira maanga vava vakati wanda ndida kuti ndabata chikomba kuti inini ndivabhadhari ndoendi kuti aiwa poshi makavaregerera piri vakaenda kubvisa hembe handizvozvo hamuna kwira darike takakwira kwaasabu aiwa chikomba kamachibata mundedza mutusa wamama nokuti mutoza kuti chikomba ichi kana sabhukuyo hapana idzingori mombe kumaita kuti usinapo kangositi kuti ai zvishuwa chikomba chikabatwa mombe saka ngachindi kwamama titotunga kanyaya kairi yasabhuku kutozasa mutombo wakaisa kuti mutombo ndewamama imi manoda tichase ndosiya nyaya yangu pakuyo isisu pamusoro isisu tiri kugamuchira zvamuri kutaura asi tangachida kuti murume uyu nembatya yake tibva tamujengesera kuti iwewe medu matichada kukuita sei kukuona kana tichinge tatenga nekuti takambomudza first time ezvezvi yanga yasecond time saka izvi zvamuri kutaura tiri kuzvigamuchira asi nangandava kuti mbatya iyi toiisa kupi makatangira namai akukwira dare imi ndinaifanira kutotanga takabvira kwasabhuku but makanonoka mubva matangirwa naamai vako yaiso nhasi tichitaura kuti tiri kutonga murume uyo akagara nekuti chaachiri chikomba onai kuti imi makabva kumba kwenyu makaronga kuti toda kunobata ndobva machibata ndobva machisiya ndobva magara zvenyu vaiva chikomba naamai vabva vagara pasi ndobva varuka nyaya vamhanya kuda kuzokwira dare dzamuri kuitai mukuru tikudzokera zvotava imi makararama patsika dzedu dzechivanhu handizvozvo ava vararama patsika dzerudo ava vari kuti aini ndakatengerwa manje munhu ndamuruswa saka ndakubvunza imi muda inoita senei kuti nyaya yakaite sei iye asara ari kuseri ndo zvamuri kubvunzwa nedare kuti zvino mama tikudini tiri kuda kutaura nechikomba kuti chitiudze kuti chichatakura mukadzi wachene here kana kuti zvichamira sei Vapindura vana. vapindure ava vakatitemesa musoro baba nditiye zvara vane tsitsi iye hapana solution chikomba ngachibude mumusha ndo zvega zvinogona kuita kana matendera inini kuti avagari nechikomba chavo pambai pavo ndimiwo zvichegezomharasa muteratsika kai kuti tinoda mukomba waenda kunani mukomba wauna kuya kwamuri waenda vanyamaro saka musiya aende vanyamaro kudzorera hembe mini amafamukwira dare padare fungori pasine nyaya yekukwirira makumbomuudza munodaidza semwana mwana wenyu kagozi matsvagirwa nava atigone kungovapa here vava vakanosvitsa hembe makapinda nai makanyema uri nai pano mwenda nai makanyema mamba ataura kuti so chikomba ichi ngachigara kanyema wodaidza chikomba chiye sowera sopiwa hembe inani yakanyema munhu makombedza kuti wanzi iwewe chayakakomba usipire mati kuda kuti hauchadiwa kuoneka uri pausha pamati iwewe murume iwewe For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.